vanga pasina ziso 1 vanhu vemabusiness ava vade varega kuchekeresa vanhu. Ropa ranga rakawandisa, ropa rakawandisa randaona kana iwo panyama yake chaipo pakazara ropa ragwambira ipapo paruoko zvichidzika. Tika zvinobatsire kuti munhu asungwa ndi iwewe waripota munhu oenda osungwa woona apanzi. Haini ndikaona hangu kana godobora anokwanisa kutoita mhirigariwa zvingava nane zvazvo atibetsero. Kana uri urombo vanhu ngatidzidze kuzvishandira nekuti kuti tiurayane kutora mutemo uchisa mumaoko mako uchiuraya mumwe wako nekuda kweusimbe here kana kuti nekuda kwekuti uri kuti ndiri kushaya. Yesi chichikuswera muri yeZimbabwe tiri zvakare ku Epworth kwaitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza apo papondwa munhu along this road zvinorwadza hama. Marimwezuro takanga tiri kuOverspoon zvakare kwakapondwawo tezvara vakapondwa nemukuwasha wavo zvinhu zvinorwadza huri yeZimbabwe. Saka pari zvino ndimire nevehukama vandinawo vandoda kubvunza vatsanangure zvizere kuti chiitiko ichi chaitika nguwai. Baba tichiti nematambudziko nechiitiko ichi. Matambudziko aonekwa tese zvinhu zvaitika kuma 4:30 kunzwa kwataita. Tichitarisa hukama hwenyu nemushakabvu wakamira sei? Mushakabvu munin'ina mwana wabamunini anova munina wababa vangu vagowa matanga, asi sekuru vangu vakanga vakaroora vakazi vavo vakati wandei kusvika kuma 13 saka mwana wekune imwe imba asi ndiri mukoma wavo. Alright, so chiitiko chimazozvinzwa nguva yekuti ndo zvaitika. Ini ndazozvinzwawo kuma 8:30 ndiri kutobvawo kumba kwangu ndichienda kunoona vana vemukoma wangu vari ndogara navo muno muHarare. Right, fine. Achitsanangure henyu zvese zvizere zvaitika. Kunzwa kwandaita inini ndazva chinzi kune mwana kune murume apondwa kudombo raMwari makuseni kuma 4 aonekwa nevanhu vachinda kumbare. Zvaita seizvozvo ndobva ndasangana nevana vangu takati handei tinovaona kuti chii chainyasa kuitika. Tichisvika panzvimbo ineyi tawana mapurisa aita basa rawo zvakanaka, vamutakura ndokuenda naye kudombo. Vaenda naye kudombo vakanzi achaenda kuchitungwisa. Saka kubva ipapo vaipa odha yekuti titore ropa rake tirichengetedze. Ndobva ndafona kumusha kune vabereki vakati aiwa zvakanaka chitorai ropa iroro murichengetedze, marichengetedza tichazoungana semhuri tozoona nguva imwe chete musi watichangowanisa kuti achivigwa tigoisa ropa iroro umo. So takatarisa mushakabvu kwenguva ine makore mangani ekuti kumutarisa kwandinoita ine semwana wake wakabamunini anokuratidza kuti anga kuma 35. So anga achigara kupi? Anga achigara muno muEpworth. Wangu anga achigara muno muEpworth kumba kwasisi wake wanga wakarohwa muno muEpworth. Zvinorwadza zvichokadi. So takatarisa munhu anga achiita here zvekudhakwa zvekuti pamwe akadokerwa ari kuga. Ipapo ndinoparamba nekuti munhu uyu aiita zvekutotengesa mabhuku asi aihwara nenjere. Taipota chimubaisa mainjection, tamubaisa mainjection ake aigara achinge ari right. Asi akadarikira mainjection aya sekuti aigara ega hataizoziva kuti nhasi abaiwa here kana kuti haana kubaiwa. Taizoona nekufamba-famba kwaanoita. Alright, okay, saka hapana wanga achigara naye pahama dzimwe dzese dzavanga dzinge dziripo muno muEpworth. Munomu anga asina hama yanga achigara nayo chaicho, aigara nemudzimai wake. Saka mukadzi wake paakangoona kuti akuda kuita kuhwara nenjere akabva amutiza akatoenda nevana. Zvinorwadza chokwadi. So takatarisa Epworth tiri kuona kuti marunzuro pakaitikawo chiitiko chakada kudai zvakare chekupondwa mukwasha akaponda atezvara vake. Saka takatarisa chingava chikumbiro chipi chamungaite kungava kune vemutemo kana kuhurumende takatarisa kupondwa kuitwa kuvanhu muEpworth. Ini ndinotaura kuti mutemo unofana kushanda. Tine imwe nguva yatinoona vanhu vachifamba osha kuti munhu ari kufambirei inonzi loitering iyei. Vanofana kuisa mutemo wakasimba wekuti munhu ngaabatwe, achibatwa kana akabviswa faini iyoyo mangwana haafambi. Tinoda kuchengetedzwa, mapurisa ngaite basa rawo kufamba manheru vachipana majuti vekutenderera munzvimbo munogara vanhu. Nokuti taurasikirwa nehama, ike zvino tarasikirwa nevanhu vanenge 3 nguva imwe chete doko. Saka mutemo unofana kuita basa rawo.
Zvinorwadza zvichokwadi. Takatarisa muchakapu makapedzisira kumuona rini? Ini ndane 3 days namuona, asi vamwe vakamuona nezuro chaiye. Ore pati kumuona kwavakaita nezuro, sezvo mati ainge ari munhu airwara nenjere, airatidza sei chikuradzika kwake? Chimiro chake nezuro anga arina nezvikuru nekuti anotonzi anga abva kubaiswa kuswera zuro naana tsano wangu vari panapa nevazukuru vacho, achitonzi anga abva kubaiswa kureva kuti anga achitova right. Zvinorwadza zvichokwadi. So bhodhi sezvo mataura makati maiona makuseni na8 iripo, hongu bhodhi ndaiona ndobva atakurwa ndobva aendeswa kudombo, achibva kudombo amvanza yaanoenda kuchitungisi. So polisi yatora nguva yakareba sei kubva zvamazviona imimi kuti kune hama yenyu yapondwa, yatora nguva yakareba sei kusvika pasini? Ini ipapo ndinoimba kuti mapurisa aita basa ravo zvakanaka nokuti vatikasike. Tinotenda. So havana kumirira veforensic, rinoti tunoziva kazhinji panopondwa munhu panonzi veforensic, vazouya wenguva veforensic. Ipapo handinozoona hangu kuti zvanyasozofamba sei. So mashoko enyu ekupedzisira tingava kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino angava? Ini ndinoti ndine urombo mhuri yeZimbabwe nezvatiri kuita. Kana huri urombo vanhu ngatidzidze kungozvishandira, nekuti kuti tiurayane kutora mutemo uchiisa mumaoko mako uchiuraya mumwe wako nekuda kweusimbe here kana kuti nekuda kwekuti uri kuti ndiri kushaya. Fanika munin'ina wangu chavamuurayira ndinotoshaya nekuda kuti iye pachake aingotengesa mabhuku kana ari right, asi ipapo apa ndoimba kuti anga asina mari kana foni anga asina. Saka haungaurayi munhu nekuda kwekuti wamuona chete wobva wauraya munhu kana kuti wasikana. Ndinokumbira kuti vanhu ngatizvibate, tiregere kuita zvinhu zvakashata nokuti Mwari ndiye anotonga vanhu, kwete isu kuti titonge vanhu tega. Amen. Yes, mhuri yeZimbabwe pari zvino ndimire nemwana wemushakapu vada kukozvizere maererano nechiitiko chinosuvisa chaitika. Tichiti nematambudziko mama. Waoneka. Alright, mungatsanangurira mhuri yeZimbabwe ingadai yakateerera panguva ino kuti chiitiko ichi machinzwa nguvai? Ndatomukawo makuseni, ndanonokamuka ndafunga zvakuma8 ndobva ndazvinzwa kuti kune munhu akapondwa kukona. Saka ndatofunga kuti mene kuti akapondwa ndiani. Ndopa ari kuti hama yenyu vanati isusu hama yedu ipi, zvikanzi baba wenyu vaya vanga vachirwara brain. Ndikati ndiani angaponda munhu iyeye, pamwe matadza kuona handifungi kuti ndivo. Ndopa tazonzwa vanhu vangoramba vachiuya, ndopa tazoti regai tinde tinoona. Ndoatosvika panapa ndobva tatozowana vatakurwa, asi zvanga zvichinzi ndivo. Zvinorwadza zvichokwadi. So kuvatauri vaona bhodhi izvi havana here mapatsi mamwe avaona asi pamapoti patsi avaona ari misiwo? Tangonzwa vanhu vanga vachiti panga pasina ziso 1, isu tazowana vatotakura tina zvataona. Zvinorwadza zvichokwadi. Tinoona zvakare kuti muno muEpworth mamedha cases ari kuwanda. Chingava chikumbiro chipi chamunacho kuhurumende kana kune malocal leaders kuti zviitiko zviite zvishoma? Tanga tichingokumbirawo kuti vemutemo vakwanise kutibatsirawo pakutsvaga mhondi idzidzi nevanhu vanosvibirwa kumabhawa nevanhu vemumabhesi emutoriro nemashabhina, deve vambotoita kuti vatsvagwe zvivhariso. Zvinorwadza izvi. Takatarisa pachivanhu chedu zveshuwa hama tinofambira kuti nyaya idzi dziitike. Pane tarisiro here yamuri kufungawo kuti no maybe makafamba mhondi dzinokwanisa kuzibata? Takatarisira kuti dai panga pafambiwa pamwe zvaigona kutibatsira kuti mhondi dzibatwe, because isusu pakuona kwedu vamwe vari kuti anogona atsikwa paroad apa, but muroad hamusi kutaridza kana kuti papo nairopa. Vamwe vari kuti anogona apondwa, but paitikira chiitiko chacho hapana kana pari kuratidza kuti paimboita kukikiridzana nevanhu. Ndiri kufunga kuti pamwe vaponderwa somewhere vakauya vakatetwa panapa. Alright, saka takatarisa ropa ringe rakawanda here panzvimbo yavanga vakarara. Panzvimbo yavanga vakarara ropa rikuratidza kuti rakawanda, rimwe rapfutsirwa. Because muziso momo riri kunzi ziso ndo risanga risipo, ndo muri kunzi manga muchibuda ropa rakawanda. Zvinorwadza zvichokwadi. So mazozvinzwa nguva kuti chiitiko ichi ndo chaitika? Ndazvinzwa kuma8 pamuseni ana.
Oresayo chikumbiro chenyu chingava chipi? Takatarisa yambiro chikumbiro mataura yambiro kune vanhu vanoita zviito zvakadai ingava ipi? Takatarisa chivanhu chedu. Muchivanhu chedu ndachingotiwo vanhu vemabhizinesi ava vadai varega kuchekeresa vanhu, because patorwa mapatsi ndo pari kuratidza kutoti pamwe vanhu ava vabata samwe vakatobvisa mapatsi ikoko pabviswa ziso ndobva vangozouya vadhamba mutumbi panapa. Vanhu ngatidzidzei kushanda nesimba redu kwete kupfuma neropa revamwe vanhu. Yes, pari zvino timire natete vemushakabvu vada kupauronidzira izere maererano nezvaitika izvi. Mama, tine matambudziko nechiitiko chaitika ichi? Aiwa, matambudziko aonekwawo, asi tarwadziwa nyika yeZimbabwe, tarwadziwa nekuti pandasvikawo ndichiudzwa kunzi mwana wezvanzi yangu afa. Ndarwadziwa zvandaona ipapo handisati ndakambozviona, ndaona chisingaonekwi. So muchisvika panzvimbo iyi wangu wakatemwa pano? Ini ndaona kuti ndaona kunge rimwe side reziso iri ndo randaona kuti rachiradzwa kuti rakatemwa, rimwe racho iri ndo rarakazvimba, saka kuti ndinatsoona kuti ndaona kuti ziso riripo here kuti haripo, handinatsoona kuti ziso rake raripo here. Ndogona kwandaita. So tichitarisa varasikirwa neropa rakati wandei naiko? Ropa ranga rakawandisa, ropa rarakawandisa randaona, kana iwo panyama yake chaipo pakazara ropa ragwambira ipapo paruoko zvichidzika, rapabuda ropa rakawandisa. But tichitarisa tinoziva zveshuwa kuti kune vamwe vanogona kuita zvekuchekeresa mapatsi ake, mabody parts ake inga akakwana. Pandiri kutaura ipapo ndaona sokuti rimwe ziso rakanhauraona kuti riripo here, ndaona kuti pasina rimwe ziso. Osvichirayo kuti ringe ratobviswa? Rinenge rabviswa ziso iroro. Zvinorwadza. So munoti chingava chikumbiro chipi chamungade kune vemutemo? Because akatarisa nzvimbo ino yeEpworth yanyanya zvokupodwa kwevanhu, saka chikumbiro chamungaise kuhurumende kana kune vemutemo chingava chipi? Ini ndanine chikumbiro kune hurumende vemutemo kuti inini semwana wezvanzi yangu ndarwadziwa kuti havangatibatsiriwo here kuti pachiitiko ichocho kuti vatiratidzewo munhu aita basa irori rekuparadza munhu angasina mhosva navo. Ndo chikumbiro changu. Tinoziva zvakare kuti pachivanhu chedu kana paitika chiitiko chakadai pane zvimwe zvinoita, pane zvamangatarisirwa here semhuri kuti hama yenyu ingangotsakatika here zvongopera zvakadai? Ndo patiri kuchemerawo pane mutemo kuti dei vatibetserawo pakutsakatika kwake, kuti haangangotsakatiki zvisina tsarukano. Tachito kukumbira kuti havangatikwanisirawo here kutibatsirawo kuti tionewo pachivanhu chedu kuti tozvifambisa sekuti tizive kuti chii chaitika, aurayiwa nani. Ndo chichemo chedu chatiri kuchemawo isusu sehama dzemufi. Zvinorwadza. So kuziya kwamunge muchitanzwa mashoko arikutaura kuti vaimbonotora mapiritsi eurwere. So murwere makapedzisira kuvaona zvarini mushakabvu? Inini mushakabvu ndingangoti ndanga ndichitongomona mazuva ese, nokuti anga achitofamba achitosvika kumba kwedu tichitotaura naye, tichitomupawo mari yechikafu, achitoti ndoda sadza tichitomubikirawo sadza achidya. Tichitongomona pese sokuti tachingori mumhuri semagara atatichingoita naye. So tichitarisa nezuro mushure mekunge asati apondwa, makakwanisa kumuona here zvakare? Aiwa, inini nezuro handinango kumuona, ndabvenge ndisipo ndandabuda. But tichitarisa tingati munhu here anga ari violent zvekudenha vanhu sezvo anga ari munhu anomwa mapiritsi? Anga asingarove munhu kana kutuka munhu kana kutora dombo kana achidhinha kupotsera munhu. Aiwa, anga achingori munhu anga achingofamba zvake, achingofamba nguva yake achingori kungofamba achigugudzira hama, achidzoka achingofamba munzvimbo, haana kana pakabvonza rowa munhu mwekwete muno, haana anga asina violence. Zvinorwadza chokwadi. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ingadai yakadai kuteerera panguva ino ingava? Ini ndiri kuti wangu nyika yeZimbabwe kuti dei matibetserawo hedu, chichemo chedu ndichocho chokuti tarasikirwa nemwana wedu, asi tachikumbirawo chikumbiro chedu chokuti hatingaoni here vanotibetserawo kuti tizive munhu azviita izvozvi. Iro dambudziko roti tizive kuti azviitirei, ataura hake kana aonekwa kuti azviitirei, nokuti ndo pane pfungwa dzedu dzese kuti titi asi amuurayirei, chambenge achida kuvarira pakumuraya anga achidei. Ndo chikumbiro chedu chatinacho. Tinotenda. Takatarisawo tiri vanhu vatema tese, pane here zvamukuda kutarisirawo kana kungava kufambawo kune vanobatsira? Hongu tiri kutarisirawo kuti tikanzi tiende pakatiwo tinokwanisa hedu kuendawo, asi chikumbiro chedu ndechekuti isusu mari chaiyo mumaoko hatina.
mari ndiyo ingatinetsawo pakufamba pacho, asi kana kune vane vane tsitsi dzavo nerudo rwavo rwekuti vakangoti totsvagai mari yekombomiye pakati tikubatsirei, tinokwanisawo kuinda. Ndo chichemo chedu chatinokumbira. Yes, pari zvino ndimire nemwana wemushakabvu. Vada kutaurawo zvizere maererano nechiitiko chaitika tichiti nematambudziko chikomana. Ndo aya todaisanganawo. Zvinorwadza. So chiitiko ichi vachinzwa nguva kuti ndozvaitika. Ndatongomukoma kusinono chikuti uyo kumba wangu achinditi ono endaka unoona munhu akapondwa kusvika unoona ndasosvika vatakurwa kuti baba ndozosvika vatakurwa. Zvinorwadza. So pasini masvika nguvai? Ndatosvika chitongodzi muchakabva changobva kuenda kudombo, saka handina kuzokutaura zvakawanda. Zvichirezvo kuti dzidzirise kumanguvai kuma 8? Ya kuma9 ndasvika kuma9 ndatozidzwa kuma9 ndatononoka zvinhu zvasingaziitwa nokachindichengera ti. Zvinorwadza chokwadi. Saka nhoroondo mukatsanangurawo nhoroondo yekuziya muchakabvu. Tanzwa nyaya dzakati wandei vaitora mapirisi. Pane here vaimbovamonitawo kuti vari kutora mapirisi? Ya vaimonitwa but semunhu angachiti angasina pake chaipo pakugara aiti akafunga kutongoenda kana kwababa vakuru vaitongoenda akafunga kuuya kumba kwangu ungouya but vanga vasingagari panzvimbo, vanga vasina violence. Handitombozivi kuti kana munhu aita izi ndatopererwa, handitozivi kuti aita izi. Munhu ari kurwara nepfungwa nditi kana mari kana bhutsu chaidzo vaitoti ukatowa pabhutsu vaitongopfeka but mangwana nenguva sii. Saka singazoti haya amen handina. Zvinorwadza. Tiri kuona kuti makesisi ekupondwa muno muEpworth anyanya. Chikumbiro chenyu chingava chipi takatarisa kunyanyanyanya kune vemutemo? Mutemo tikuona mutemo anongomhanyira kumakombi, hawatombotarisi nezvevanhu. Mutemo anongomhanyira kumakombi, padopo pakatozara mota dzeporisa but makusenza inondona dziri muroad dzichitsvaga makombi asi vatsvage zvikuitika mumusha. Ndokuchema kwandokutema. Saka muchireva kuti hapana here mapatrols avanomboita? Hakuna polisi inorwa patrol. Patinotorwa patrol yekumakombi ende mota dzeporisi hadzingodzingirira makombi, hadzidzingirire mbavha. Ukatoenda padombo izvozvi uchiti ndabirwa wantondokupa bepo kuti ndaunobata munhu wacho woenda but mota dzedziriwo. Zvinorwadza izvi chokwadi. So takatarisa pane here kufunga kwamuri kuva because kazhinji panowanzotsakatika vanhu nenzira yakadai, pane chivanhu kana kufamba kunoita, munotarisirawo here kuti mungaitwe zvakadai? Ini ndikaona hangu kana godobori anokwanisa kutoita mhirigariwa zvingava nane zvazvo, atibetserewo nemwoyo waMwari. Hatina hedu mari asi tinogona kuzomubhadhara zvedu kana tava neubowo but izvozvi zvinhu zvaitika. Rufu haunyore application letter kuti ndichauya nezvaigadzirirwa. Tingadei takatodetsa godobori akatombouya si dei taitombowana vanotibetsera dei tashuwiro yedu nekuchema kwedu. Totoshuvira futi kuti kana kunova kana godobori vaya vanogona tosimboona mamovhi zvedu but kana kuna navana godobori vaya vanotogona kuti munhu asati avigwa totombomubatsira riri demo rekuenda naro kumhuri ikoko kwezvi vakaita izvo. Tinovatenda singaitwa nagodobori wakauya wakadaro. Yes, pari zvino ndimire zvakare nehama yepedyo. Baba mungatsanangurawo ukama hwenyu nemushakabvu kuti hwakamira sei? Awa nditi zvara wangu kuti munin'ina wangu inini anonditevera ndiye akaroora hanzvadzi mufu. Saka taigara naye zvakanaka pasina kurwara kwazongotangawo mushure. Ndiye akatanga kurwara hanzvadzi yake isati yarwara, isati yashaya. Saka achirwara hanzvadzi chimurapisa, hanzvadzi yake yemudzimai wedu ndiye akazobva azotorwara, akabva azopfuura, akazvividzawo mumvura
Ndobva ndobva tasara tichigara naye mune zvakanaka. Saka iye aita maone ndofu kurwara kwake. Saka ticheta iti tikamubaisa oita right ototanga kuenda ega kubasa. Saka ipapo paigara ega ipapo ndipaizorasa anga asisaso nemishonga. Zvinhu zvinorwadza chokwadi. So mushure mekunge manzwa chiitiko chakadai chinoshamisa zvakadai, manzwa sei uyezve mazvinzwa nguva? Tingati ndazvinzwa inini ndatofonerwa navanhu vari kuGweru muneng'ena. Ndatofoona kuti endai pabhasi stop kuti unzwa navanhu kuti sekuru wapondwa vari pabhasi stop. Saka zvinhu zvinorwadza nekuti musi weSandi akanga atobva kubaiswa jekisi. Saka zvinhu zvinorwadza kuti otherwise kuti vari vanhu vaponda anotogona wanga wakuona unenge wasina kumuziva ngekuti hapana munhu akasimuziva mutano. Saka zvinogona kunga nekubaiswa kwaakaita Sande kana kuti anga akuratidzika kuti I think hawana kumuziva ngeunga munhu anga akuchinja nemushonga waakabaiwa musi weSandi. Saka zvinhu zvatirwadza spirit. Zvinorwadza chokwadi. So tichitarisa tikuona kuti vanhu muno muEpworth vari kupondwa zvakanyanya. Chikumbiro chenyu chingava chipi, kungava kune vemutemo kana kune vematongerwo enyika? Ngati kunyanya kune vemutemo, especially vanouya kuno kwemutemo vachingotenderera nemota izvozvi pasvondo rino hapana 3 days panenge patorohwa 145 vaita zvekupondwa. Wari kutopondwa, umwe akatorara kumba izvozvi akatorara mumba izvo. Akapondwa futi? Akapondwa mari mwezi rokunzi haana 3 days. Ende ndofunga wiki rese rikuuya kwataita muri kunetsa nyaya dzekupondwa vanhu. Kubva iyo kustopover kunobuda patafa urutonzi vanhu vari kurohwa kuma9 vanhu vari kurohwa. But takatarisa tombotidzokerei kumashure pichani. Nhoroondo yeEpworth yakanyatsotanga sei? Tiba kunyatsotarisa kubva kutanga kuti vanhu vari kugara munomu vakatanga vacho zvakatanga sei muEpworth? Venga vari vanhu vakaita sei? Munomu ngekuti isusu takazoya ijoinira pakati. I think inini ndakauya 2016. Saka handina nhoroondo yakanyanya kukura muEpworth, asi nhoroondo yandingandoziva ngekuti munomu musingatofambiki muEpworth. Waitaura kuti munomu musingafambiki ngematsotsi. Saka munhu kana eitouya kunoku unenge uritofanira kuziva nguva dzekufamba kana mukasvipirwa kuti uzive kuti uri kuzofamba naye. Uzvichireva kuti matsotsi anga akatowanda kudarika kana vanhu kunoku haanga akawandisa utoti kutombozorora kumashopu mese umu kugara kwacho munomu kupondwa kwavanhu nhamba yacho iri hai. Vashomo vanozosvika kumapurisa, vamwe vanoti akaenda varipota ndakabirwa nanhingi aimusungisa wana mangwana apanze. Saka vanhu vanongoti hazvibatsiri kuripota kwacho. Zvirezvo kuti mapurisa anogona ari kubhadhara kuti munhu dzinge dzichibuda ngekuti zvinobatsire kuti munhu asungwa. Iwewo waripota munhu oenda osungwa woona apanze. Saka vanhu vanongoguma aneta arohwa akaenda ongonyorwa chitsamba, hapana kana kuti action kana kuti waifanira kumboita kana tingoiti chiya operation. Handizvo wotowanzirawo mumapurisa manheru semame munomu ngofunga svondo rino vanhu vatautonza vanenge 3-4 kusanganisa neatofa vaoita zvekupondwa. Vari kupondwa handiti. Saka vanofanira kugara iya nzvimbo idzodzo masipoti wohwandira wotsvaga hwandiwa kuti vari kuteera vachibva mumabhawa here ivo wanoona kana kuma12 mumarodhi vanenge vari kuenda. Saka kudhara zvaizoita nane neoperation yaiwe mapurisa aitenderera maneighborhood aya aitenderera mumamisha mumarodhi zvaive nane. No mazuva ano hakusisi kuti operation iyo yakaenda asi yaibatsira vanhu. Zvinorwadza. So tichitarisa muchakapu
makuvariro aanga akaita anga akanyatsokuwara pai sekuona kwamaita imi? Muonere ndakaita akanyanya kuwara fesi inside reaches. Ushiroti wakamutema fesi? Kuti tinyatsozoona ngekuti fesi yakaita kutirika dziso iri harisi kuoneka. Shame. Saka kuona kwenyu vangava vashandisa maweapons akaita sei? Paronetsa kunzwisisa ngekuti hapana azonyatsa kuti asvike padhuze anyatse kuona. Because wangomupidigura side ranga akarara naro racho ndo rakatiwa reswe kuita flat kudai. Then side iri ndo rakazvimba dziso. Zvinorwadza chumba. So mashoko enyu kupedzisira takatarisa tikuona zvisho kuti Epworth yashata ingava api kumhuri yeZimbabwe ingadai yakatira panguva ino? Kumhuri yeZimbabwe ndokuti tiri kukurudzira kuti tifambe takangwarira, uye tinenge tiri kunyanya kukumbirawo kuZimbabwe Public Police kuti dai wagona umbotibatirawo mhondisi kana kuti wambotsvagewo operation yawangaita, kuti pakangoitwa operation zvingombori danani. Ndo wangu mashoko ndoyoti nourombo kumhuri yekwamatanga yadai kurasikirwa. I'm sorry, Majira. I'm sorry, Agochu. Isusu tiri vana vadoko hatina zvatinoziva. Izvi tautongozviita nekuda kwekuti hatina akatibatsira. Imi ndimunoziva kuti chengetedza sevana venyu mochiita sekuda kwenyu. Tautora ropa remwana wenyu ropa radeukirwa pano. Saka imi mochiziva zvamuchaita naro. Ndimi munoziva asekuru. Isu hatina zvatingaziva tiri vana vadoko. Hapana chatinoziva nekuda kwekuti imi ndinotichengetedza kwamunenge muri ikoko. Haiwa asekuru, sekuita kwamaita tinotenda. Muongororo netsvakiridzo yataita after mahama dzepedyo dzataurawo nekuona kwavaita mushakabvu nekukuvara kwaanga akaita, vataura ivo vakati anga akatemwa nechepaziso, zvakare ziso iringe rakatobviswa, zvokuti vane fungidziro yekuti mushakabvu anogona ashandiswa zvemaRitual purpose zviya zvekuchekeretswa zviya, zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka we love you kuti muiwo mucomment section mutaurewo pfungwa dzenyu kuti tiri kutarisa takaona kuti muno muEpworth mane mamurder cases akati wandei. Marimwe ziro tiri kuno zvakare paine mukuwasha akanga auraya atezvara vake, zvinhu zvinorwadza izvi. Saka uye mucomment section mutaurewo pfungwa dzenyu kuti zvingapedzwe sei, uyezve
vatungamiriri nezvakare vemutemo vangapindire sei nyaya idzi kuti maybe vangaite mapatrols kuti vanhu upenyu hwevanhu hunge huchiseva. But please don't forget to come in the comment section, more like to this channel and share as well. But don't forget to subscribe kuti nyaya iyi ifambe kune vanhu vakawanda. Ndofunga mondi dzinenge zitori dzemuno muEpworth makare zvokuti kufamba kunoita nyaya iyi tinokwanisa kuwana mondi zviri nyore. We love you so much. See you next time.